Ladies and gentlemen, today we are presenting to you something different. Majaira na Junior Spraga, Nana Ulengende, Banogona Vetsona. But today we want to bring you the essence of Zimbabwean music, Church with Inonyas of Pharmacy. We present to you Fusion 5 MANGWIRO. Take it. Mumoyo mangu, diwe urimo mumoyo mangu urimo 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 mumoyo mangu, yeah, mumoyo mangu, diwe unongo swera uchingo tenderera nyangwe mupfungwa dzangu, ndiwe unongokwidza nekudzika, wazondichinja zita kubva muukomana, iko zvino ndave murume pane vamwe varume, ndichakuvimbisa rudo ndokupa mazi rudo, zamara inini ndapera ropa, ini andikwanise kurarama kana iwewe usipo, ini andikwanise kurarama kana iwewe usipo, adiwe baby rangu, uri pamoyo wangu yende ndokuditsisa, ndiwe baby rangu, uri pamoyo wangu yende ndokuditsisa, nekuti uri chiedza chinondivhenekera tirimo murudo, uri chiedza chinondivhenekera tirimo murudo, uri chiedza baby, ini andikwanise kurarama kana iwewe usipo, ini andikwanise kurarama kana iwewe usipo, ndiwe baby rangu, uri pamoyo wangu yende ndokuditsisa, ndiwe baby rangu, uri pamoyo wangu yende ndokuditsisa, Ladies and gentlemen, ndofunga mamuchingoona ndirongomwa mvura nekukotsora because music inopedza mate mukanwa. Ladies and gentlemen, this is Fusion 5 MANGWIRO, yeah. And this is the first of its kind performance atamboitwa panapa tajara ma-acoustic or ma-backtrack or ma-freestyle, but just not to be that something chiri musical. Well, anozviti ma-music experts mudanenge makafunda uye mumbo analyze that music inoenda nekupi. Welcome guys. Thank you so much, Freeman. Thank you so much. Better, and you are looking colorful. Should we deliberate here? The game kitchen.
Hey. Aiwa, munyazoona kuti makachena chaizvo. Fusion 5 MANGWIRO. Ameno ndotaura nani spokesperson ndiana apa anga achita lead singer here kana kuti? Hatisi tutaura. Mese munotaura. Asi unombowataurira. Unombowataurira. Saka for a start vanotanga kumbozviintroduce mwana anenge akangocooler down. Chibaba Madi. Zviri sei baba? Better my works. Aiwa safe. Since toita tichiperforma munongoziva kuti takaseta mamic edu zviri strategic. Saka kana makutaurawo munongoswedera padhuze nayo tichingoenda mberi takadaro. Aiwa safe. Zita ndiani? Ini ndoitwa Aaron Manyati. Aaron Manyati. Yeah. Ore munobva kupi? Ini Machota. Machota. Ndoko makakurira? Ndakurira Glenview. Pa Glenview ipi yacho? Glenview area 8 pama robots papa. Kune musina uzoitawo mabranga akabheuza ne pa Glenview. Ndotorowa baba. Ndotorowa. Mubhedha. Zvese. Headboard. Zvese baba. Sambhedha yamukurarira ndo wakarovera uyo. Masofa arugarira. Ndo wakarowa. Alright. So kuti muzosvika pakuzoti makuita zvekuimba izvi zvakabva nepi? Zvinhu zvatakangokura tichingori nazvo. Tichingozvifarira kubvira kuchechi. Sikata tozongokurawo. But taitofungidzira charwa gospel music. Maipinda chechipi? Ndaipinda yainzi Assembly of Jesus Messiah. Assembly of Jesus Messiah. Kunoitwa zvemagitari kana maakapera? Kunoitwa zvemagitari chaizvo. Sama magara muri munhu wechechi. Ko chechi makazosiya? Handina kusiya. Ndakangochinja. Mapedzero ndarini? Makachinja? Ndakachinja. Mapinda ipi zvinozvo? Ndakuenda UFIC. Kwa Prophet Makandiwa. Exactly. Oh, Pentecostal. Exactly. Toenda pa Green. Yes, akoma. Yes. Zita ndiani? Zita rangu ndonzi Gilbert Kwatidzo. Gilbert Kwatidzo. Nobva upi? Kwamrewa. Kwamrewa? Yes. Papi pacho? Kumchinjike. Kumchinjike kuseruko? Kuseruko. Alright, but makakurirako? Ndangoendo apo neapo. Apo neapo? Muharare mamuri kupi kana kuti Bulawayo? Glenview Harare. Team Glenview yese? Yes. Ko masofa munorowawo? Ine masofa. Chii Glenview chamunogona? Producer, I'm a producer. Oh. Yes. Muno producer type of music. Yavakoma nevawa. Ndi munotova producer. Yes. Alright, ko kumborovero amwapa nawo. Andorova futi. Alright, ndewapi ma artist amamboshanda nawo? Nyasha David. Yeah. Leonard Mapfumo. Mwenje Matole. Yes. Samuri na Ferdinand. Wema love na Minister Maendere. Yes. Minister Maendere. Yes. How? Yeah. Basi munopinda kuchechi semu? Yeah, ndomeenda kuti ko kwenyu ndikupi mimi? Haina ndira cheche ndototsaka cheche kuti. Ora ndiko kushamira munoshamira. No ndishamira. Munotora zvinotaka. Castle. You don't? Yeah, ndotora Castle. Castle. Yes. Alright. Castle. Castle is sort of black label. Black label. Castle. Yes. Aiwa, nice knowing you and it. And then to atachienda pane Zambirika Mnyemba. Madichi baba. Aiwa, Zambirika Mnyemba pa. Ndiwe hapo. Soro. It's okay. Ne usina dread zao. Ndinda rotanga kutochengeta bvudzi. Bozo pizza. But ndaitinta ma colors manje. Ndaikona kutoita musoro we green. Ndo ndadi, but I think kuramba nchingo bleacha kwakauraya bvudzi. Arichakure kudarika ipo hapo. Wane manza. Ndane manza iri totanga pakaipa. Asi dread norida. Yeah, I'm a fine boy, you know. Zita ndiani? My name is Brian Maguta, that's my name. That's your name? Yes. Brian Maguta. And unobva kupi? Ndobva kumasvingo. Kumasvingo? Yes. Ndoko wakakuririra ndokumusha. Ndakakurira kubudiriro. Kubudiriro? Yeah, Budiriro is just opposite to Glenview. Yeah. Yeah, so ndo wandakakurira. Ska, is it by coincidence or do you guys munogara mariani mwechete? I cannot say it's a coincidence, but you know, in everything that we do, in the life that we have, the life that we are living, God has got a purpose and a plan for everything. So I think mukugara kwedi momo there was just a reason yakaita kuti tisangane tizongwana kwatiri panzvimbo 1. Makasangana sei? So we met at a place called the Caravan. Pa Glenview 3, patichagarika mashops. Alright up. So patichagarika mashops, there was a guy ainzi Archford ndizo. First ndiyaigona kuridza acoustic guitar panguva iyoyo R1 and aita zvekucheka makey zvezve. Aigona makey mangani? Yeah. So everyone ainakirwa nemusic. Taizongoungana tiri kana 15. But it so happened kuti nguva yandakatangawo kuenda inini ndaisvika ndichinzi ava 2 vese vanenge vasipo. Panogona batone vamwe vakatopengawo futi. Ndotosvika ndonzi sha ufana kumbonzwa mupesa anonzi Aaron. Ufana kumbonzwa mupesa anonzi Gidza so.
up until one time takazosangana tese at the same place at the same time, and then we tried music, and vasatongo blendable. So we can say in personal, I can say mpesiye ndiyakatanga kunzwa kubatana kwedu, which means nzeve yake ma1 ziko, because ukanzwa munhu anonzwa kuti voice ra uyu rukuda raninga asipo. So it happened that we met at the same place at the same time. Vatatongoimba uyangani ake masongs aitonyora, uyangani ake aitonyora, inditorone zvangu. Mukutongoimba zva uyu tichibrekana tichidaiso chisaka freestyle kwakutoona kuti we can try. Iro zita renyu Fusion 5 vanhu nange muri 3 vamwe 2 variko. Before Fusion 5 pakatotanga mazita akawanda tichitrya, but up until we got to Fusion 5 patakazoita Fusion 5 we decided to not to let go of our strength. Like in ndaiterera dance, we aiterera R&B, flexa vocal rake, you know, we anterera soul music, inobata moyo, So we decided not to let go of those strengths. That's why we came with the term Fusion. Brought in our music, in our songs. Unoona utonzwa pa song richilled, utonzwa rap, utonzwa chichi. So that's how we came with the term Fusion. Gango re music. Alright. For 5 manje is just wakomana 3 vari kuimba plus ngoma ne guitar. That 5. So these guys are actually part of the band. They are our members, because we don't function without each one of these. Names na uchuza ma drum chechurungu nekuiso mamwe ma instruments echurungu wobo. Takazotanga iri kuzviita with the time, takukura takuona kuti zvinoitikawo. Pane ma events futi, but our main aim is to sell Zimbabwean type and kind of music in an African way. Like when you're trying to, you know, when you believe like your product is a fine product, you're not scared to give it out there. Saka tine chichageto kunze uko tukasoka ngoma ukasoka chi. Hanzi Zimbabwean music is sungura. Zimbabwean music is sungura. Just not all van. In personal I beg to differ. Because when it comes to Zimbabwean music, ndingatoendesa ku trade ya kuchinyakare. I believe ndo yandogona kuti Zimbabwean. But our definition, I think those Zimbabwean. I think something that is to go with ngoma, mbira dzedu chichi. Those ngatoita Zimbabwean music. In personally, yes, Zim. Saka I think ngonyaya kuti takuzo differentiate, but you know munhu wese anoita genre. Kuti kado the soul of Zimbabwean music. Takutaroya katanga inoi. Yeah, maybe. Yeah, utori katoka magazita katakutoripa, which so I think zvakuitika nezvo Fusion 5 inenge yakuda kungo differentiate kuti inzi yatangawo ka certain something kayo yega. Yeah, I think it's actually a cool name, the soul of Zimbabwe. You see? Wakambozvi envision nawo uri part of a group kana kuti wangozvona uri solo artist. Ndasingatomboone ndichitoimba zvekutoti ndichatozomboimba, ndangofunga ndichaipedzera imba ndiri kuchechi, ndangoona ndiri ngore chechi pesena chamuimba music yekuchechi asingaimba secular music. Saka munotenda Mwari kama makasanganiswa naAchford. Sure. Baba Mwari ndomutenda baba. And then mukoma producer. Yes. Maizvona muri chi, a producer, a backing vocalist or a lead singer. Maizvona muri munhu akangozvimirira here mungori muimbi. Alright, ndichitotanga kuita zvemagitari ndaimba acapella kuchechi, ndainzi Church of Christ. So ndaingofunga ndichangoiramba ndichingoimba acapella chete tiri mugroup. So pakazouya kukomana nemagitari vatangoona kuti zvinotonakidza acapella yeye tikufanira kungoifuse futi mudhiri remagitari. Alright, ko mugroup menyu anonzi Mangwiro ndiani? Mangwiro ndeizvi zvakaungana izvi, zvizvo Mangwiro izvi. Mangwiro. Yes. Where are you deriving the name? Zvinoreva chiti ngwiro. Aiwa. Zvine maungira zvinounza pamusic yedu. Like instead yekuti Fusion 5. So Mangwiro is a tikazonotsvaga, Mangwiro is a dictionary name which means the same as Nyeko. So pane kunzi ma Fusion 5 maungira Fusion 5 echo azviite because panofanira kunge pane kamwe kakaushona name kangoripo, so takangoripo Mangwiro plus woka udenho Mangwiro ka wotokwinya because techitembo nezvinhu zvedu zvatiri kuita
saka ukadena mangwiro utoita sei otokwinya Otokwinya padiri. alright so vamwe vanobva vabvunza kuti ane creative ability apa ndiani when it comes to music everything or pamwewo nemunhu wani anocreata vamwe wongouya kuzoita zvacreatwa or mese munocreata but muchicreata differently we are tese three creators but at the same time we would want to appreciate. I think that's one thing chinotatswa navanhu vakawanda even in life maband or but tese we can create, tese we can write, we can compose but boss kids avakazonyanya zvavo boss kids Yes. ndimunonyora chaizvo boss kids avakazonyanya ende zvizhinji zvavanonyora it's I think that's his gift or a talent before atanga kuzviburitsa nemuromo kutozvisa papepa chaiko is. So I remember at first I would go to the studio recording ndakanyora chivhesi changu ndichiti ndakapedza uvatoti ichi chinhu ichi achiswita apo unotobatikana kuti amufesi ari kuti chii but up until tine song yatikaita inonzi mistake the first verse rakandichinjisa ndaaccepta ini kuti I need to change ndoraka rapinda varahit song nominated awards. So ndakatanga kutonzwisisa kuti when it comes to music is iye iri sharp zvetinotonzwa kudarika maybe tese. So magrupu enyu ndogona mafananidzo adaita ndiri kuamerica yanga daiti kutaura zvana boys to men backstreet boys what chichichi handiti ende magrupu eya zvinowanzoperera mufight afight iriko because at the end of the day when paunenge uchitaura paipa munhu wese anenge achiburitsa zviri mukati make but munhu wese ane kuzviburitsa kwakanaka ane kuzviburitsa kwakaipa but I think mugrupu medu manje amene kuti mwari vane muitiro vakatozviitawo futi inini ndinobhilivha kuti Aaron apo waresva kwandiri ndobhilivha kuti zvinotondishandira panguva iyoyo because ndaichifunga kuti pamwe tikuda kuti tatogadzirisa handiti but maybe sometimes the way you communicate you cut it across inoona kunge ichitozokuvadza kuti chimwe munhu munoremekedzana zvakadii inini ndinosasa zvangu iwe unooneka inini ndinosasa boss kids vakatonyarara whether is wrong whether is right anotodzima kutoti z Aaron is a peacemaker whether pabaizwa chaizvo anobhilivha mukutonodza zvinhu then we talk about it some other time. So you find kuti ndo vachaenda kudenga ka blessed are the peacemakers for they shall see the kingdom of heaven. kudenga ndikuenda so at the end of the day unozongona mapersonalities ese unozodzidzawo kuti ini ndanjifilma but uyu akachila kudaro atomanager ku-neutralize the situation maybe if I try and say it another way. All right. One of the most booked groups, if not maybe the other group randonyasozai mukomba handiti but a group outspoken to muri muZimbabwe food it's Fusion 5 Mangwiro vanhu vanogona kunge itsaida wakasangana nemunhu anoziva song asi azive Fusion 5 or anoziva Fusion 5 but haazivekana song yawo but anoziva kuti kune Fusion 5 kuti muzopopa out by international scene muchinzi ana Mangwiro. How do you stand out chichaita kuti mukwanise kuenda pamastage ekunze ekuti vamwe vanhu vane manumbers ari bigger than you here in Zimbabwe vari kupisa havasati vamboimba pafestival inenge yaitirwa in Europe chii chinoita munozokwanisa all those things? Isusu pakutanga toona Mwari ndochekutotanga munoona Mwari ndinoona Mwari pakuitika kwazvo. Alright. Isimba nenyasha za Mwari. Because talent alone is not enough. You can be talented, you can be gifted, but at the same time, as a musician, you need one person who would push you to another level. Like what we always explain, with what we know best is Fusion 5, is the creation of the sound. But panozoda Zigo manje kuti atiitise akuite interview. And then Zigo ane 1 million followers. But 1 million followers and 200,000 outside Zimbabwe. Those are no vanhu vatiri kutsvaga. So ku Fusion 5 they might not know because pane pushing
imimi chinhu chenyu chimukoma ritori gift rakasiyana maybe nekuimba kwatuita, but you are gifted, you're talented in that way. It's fusion one. Yeah, it's fusion one. Yeah. So isusu chekutanga mwari padhiri racho rese, and then there are people out there. Kana une chinhu chako craft yako iripo, you just need one person or two to believe in you. One anodedzera kuti ndofanewe kuti anongoposta chinhu ichocho pese chichingoenda chitoona munhu one akaposta achaona 10 vachauya. It's an event. So yeah, but chakazotanga kuti tirove mainternational zvekudaro, we went through a program inonzi Dreamstar Talent Stage. Inofundwa nevanonzi Steve Zivanai Soko, he's Chinese. Alright. So we went the first time in 2015 tukachabudira kuma regional level, and then the second year we takaenda again in 2016. Out of about a lot of groups takaita number 4. Yeah, and our first tour was to go to China. It was the top 10 years in of China. Alright. Unorovera pa stage zigo yekuti uchiburuka ndege ka unongochibvutirwa mabhega ako nevanhu vari international stuff yekuti uriko kunofila kuti atarenda nobhadhara. Yes. So that was an experience yekuti maybe kunomo ari ku Canada anoti not these guys ndikuwaona pa platform iri ku China, so let me go and look my works out to not. So sometimes it's not really about numbers, but it's just believing in one person ngota. Ndidzipi nyika dzinokufundisa izo makaenda? We've been to China. We've been to Ethiopia. We've been to South Africa. But zvandirongota ndezvokunyika isenotyisa kana usati watoenda. Yes. Especially musician wese zigo, I think inina chekutanga chanoda is mari. Anoda anonzi desire to be heard. Saka ukanzwika because isusu taikumbira mapati mkomo unokumbira kuya toti mkoma tokumbira ukuimbira unobva toti no. I remember takakrasha muchato kuwater Yetfield panonzi paparadise patangoda pakanzi tatenda na Millicent tikatosvika tikaenda kuna MC tikati mukoma tatenda vati tiyozoimba tatenda atotiziye sha asi akafarira tatenda ndara takapinda engeri ongori 7th day and no 7th day azvidiwe vakadzika ndokupatarova song andikwanise ndokubva vasipakwa vanhu vaombera maoko tichibuda tatenda ndokuya kuseri kwetenda akati genga rangu makaipa vatakamboonana kupi mukoma tatenda siyanai nazvo izvi chatatiungodawo. But I remember ipapo ndo patakatozowana first gig remunhu akati believe kuti guys I'm giving you this much. Now one of the reasons why Zimbabwean music hobo iri kutadza kutranscenda kuendawo kune dzimwe nyika oro kuti unobhukwa kuti imba mabhukwa kuChina mamusiri kuimbira maZimbabweans ari kuChina oro maZimbabweans ari kuEthiopia, the Zimbabwean diaspora. We are seeing for my natives eko or my international guests wherever they are. Saka hanzi music yedu vanhu hobo havarelate nezvatinge tichiimba. At the same time isusu tikunzwa amapiano kusouth tiri kurelate tisinganzwi zvakuita sei zvavari kuimba. Imimi chii chaita kuti music yenyu ikwanise kubhukwa pamastage asina maZimbabweans ariko motozowana imwe rebook somewhere? What can you say? Arudza gitare zvakanaka ubva mudisturber. But okay, it's okay. I think chinongona kuita kuti tibhukwe kunze. It's I want you to get me right, and I want everyone who's watching to get me right. Which called Sika Minda Mewan. But chinoita kuti mukoma japraiser vaite gig re $100 vachida maybe vanhu 300 mushow yavo. It's target market. Mukoma japraiser first time dai makapinda vanhu 50 mushow mavo handitika vobva varowa nehana voti next time ndakutodzikisa ticket rangu kuti 20 kuti muzare vanhu vaitopotsana nevision nechiuno chavarita sei chavari kuona. So I think chinoita kuti tizodedzwa kunze uko is just targeting your market. Kana one target your marketer, you give them what they want. Kana one target your market. Yes. Kana one market your target. Kana one market your target. Okay, can only market your target and you give them what they want, not what vamwe vesa vachita sei isusu atina show yatinodzikisa ticket pasi pe $10.
why tine vanhu vatiri kutoda ikoko tiri kuda vanhu vari mune vanhu vamusiri kuda ikoko ya tine vanhu vatiri kuda ikoko tine vanhu vatisiri kuda ikoko vamusiri kuda ndevapi okay munhu watisingade isusu munhu asinga appreciate zvatinoita handiti so wekutenga ticket kwako at a high value it's a sign yekuti how much you value what they are doing, how much you appreciate zvamuri kuita. Ticket raJapreza utenga $100 aungotenge just because uri wangotenga unongoitomuda Japreza uri kunzwisisa ende uri kusupporta zvari sei zvaari kuita. So I think ndo chinhu one bozo ka focus on izvozvo because muZimbabwe isusu zvatikazviudza sefusion 5 tine generation ine adrenaline iri kupampa zvakaipa yekuti pane music yatinoti ripe tomato rekuti tikainzwa nhasi tojamba ende nesuwo tinovasupporta because every artist is adding value to the Zimbabwean music industry. Saka wese ari kurova chikamu chake ari munda make achisakura tomupiga asingaite because hazvisi nyore zvinhu zvari kutoita munhu iyeye but at the same time une vako vaunongobhelieve kuti ndikavapa this I can gain this. So ticket redu rinooneta 20 rinooneta 30 but kutori noumwe mopinda hamo vanhu 50 but ukati 50 times 30 unongori mari yakanaka. Ndikupaona fusion pane umwe anogona kuita vanhu 300 vema $3 isingasvike ikoko. So it's just valuing what you are giving to the people. Ndikupaona and then wabataura about vamwe muindustry varimo ndirapi mamusician arimo muZimbabwe munoti would love to collaborate nevanhu vakadai even though vasingaimba with the same music neyamundese neyamunoimba. Inini ndikantange nevangu vandobelieve inini maybe these guys would say inini ndoda mukoma ja zvekudaro okay anditika ndinoda mukoma Winky because indoteerera music pane chinhu chekuti chikaimbwa ka chinocheka moyo wangu zokuti apa paimbwa maybe because I'm in the same industry saka ndinonzwisa kuti song izonzi yabuda ka chero ikanzi yaita 2 views saka kuda mukoma jana mukoma Winky hakusi kuitira kuti mafanzi amukoma jana mafanzi amukoma Winky vasazokuite ngeune wakasarudza. The honest truth is mafanzi angataura ziko but hakuna artist asingatoita collab na Winky, hakuna artist asingatoita na Japreza whether music yenyu inosangana kana kuti haisangani because those guys are big vanhu vari kutariswa kunze kwenyika kwese despite my differences avo but kungoita song ne1 wavo level redu rinotochinja futi. Alright. Yeah, so Japreza Winky Felinandi Takura hai ndo vamwe. Japreza Winky Felinandi and then Takura. Yeah. It's okay ndikupaona ndichazobvunza apo wati Felinandi ndichakubvunza one thing after that. But next inini I think vanhu vataura vatazongowedzera Killer T. Yes. All right. What's so special about Killer T? Killer T anoimba zvinhu zvine message very deep. Yeah. Okay, ndikupaona. Ngomaroni. I think avese vari ndongowedzera ndinangoedha nekuti vanhu vese vandowana nchitodawo ndozongoedhawo mazano ndonakirwa nehip hop zvekuda hip hop simi hip hop kwete hip hop yese ndakirwa nachi narana Rose ayo ndonakirwa na JT na anza na Bling 4 yeah what's so special about their music? Message yawo izhinji inonakira message inotaura nini alright varimba zvinhu zviri kuitika kazhinji zvinoitika mumastreets zvimwe zvinoitika mulife dzedu saka kazhinji music inenge ichitocommunicata nesu inenge ichirapa mamwe maronda ari matiri. Aiwa mukoma uri kurapwa zveshuwa anenge aine maronda but also you have to understand Zigo kuti vatiri kumention is just a few. Exactly. But every artist anotochinja value yenyu anotochinja tinoiti feelers. Alright. Inini hangu semunhu anotarisa music wo zvangu vanhu vamataura they are good for ndakatarisa naJapreza chamune munyanyoda mune muchida kumboti sound renyu mumborisanganisa mune vanobuda chii handiti asi ndinoona futi muchigona kugadzira zvinhu zvinotyisa mukaita chinhu nambeu. Sure. Teta tokanganwa vanhu vakawandisa mukoma
Zvafanana nemukomba. Eh. Mukomba ndoda kutoita collab naye. But mukomba it's an obvious collaboration and the type of chinobuda tinongoziva munenge maita mubatanidzwa wemapato anoita sei anowirirana. You get it, man? Yeah. But I believe something with munhu akaita sambeu munenge muchilifta almost something like same genre music. Mbeu I believe there's worked hard for a long time to push genre rakafanana nerenyu iye though akazonyanyowandira ke kumagitari chaiwo but it's something like that. So zvatoda timboita ladies and gentlemen hanzi kutaura mahara saka tinomboita zvisiri zvemahara timboroirwa kaperformance. Next performance amuda kutoera ndeche. So tine song yatakaita inonzi bonde. Yeah. Takaenda song yamakaita inonzi bonde. Yeah. Alright. Takaenda kunonzi kudare revarume. Dare remachinda. Yeah. Kwainzi kuchina muzi uyu. Yeah. China chavarume. Yeah. So pane ma issues mwangari sensitive aitaurwa ikoko. And you know when you're an artist wangoenda kunoita entertainment. Yes. Pamwe ungofocusa nezvekuita skill rako. Yeah. But then there were questions anga kukandwa kwatiri kuti ai mimi vaimbi mimi. Munoimbira Mwari wenyu, munoimbira Jesu wenyu, makaimbira na mai venyu, munoimbira mabhebhi enyu, munoimbira vana venyu. Atisatambonzwa song yemurume. Muchimbira varume. Hakuna. So takabereka mashoko yawo tikaenda nawo. Taenda nawo tisvika kumba. I remember ndakatanga kunosiiwa inini maraini. Patasvika patona couple yainetsana. Couple ichinetsana. Takazonatsotsvaga nyaya tikaona kuti zvanga zvichisvika kunyaya dzemba mukati. Kubonde. Yes. So takabva tava excited. Guys, takatora semukara tikati this is not a coincidence. If these are the issues yekuti munhu ari kutomu vanhu vari kunetsana pachaunga ine so takazongoti there is no better way to explain about this but putting it in a song. Alright. So bonde, ladies and gentlemen, it's a song yataikwata nekunyarana isingaite. Ladies and gentlemen, we present to you a song called Sex. Munokwanisa kuiplaya maakurara zvamunongoita mabedroom song. Bye. This one is good for that. Andy. Ndizoerere ndapfidza nekutsanya. Ndizoerere ndapfidza nekutsanya. Mazuva maviri apfuura ndiri pakutsanya. Mwedzi mitatu zvayapfuura nditiri pakutsanya. Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Tete ndimiwani makashonongora. Mukadzi ndakamugamuchira pachita. Iye zvino tave hanzvadzi nehanzvadzi. Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Wandinyima bonde. Wandinyima bonde. Mai mwana wandinyima bonde. Wandinyima bonde. Wandinyima bonde. Seiko wandinyima bonde. Ukandinyima unoti ndoriwane piko. Ngatiregedze kupa wakaipa mkana. Wampa mkana paunondioneka. Wampa mkana paunomuoneka. Daizai tete tiudavaripi manduwe. Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Kuchiri kutsanya ere kana kuti ndadzokera mugota? Wandinyima bonde.
wandinyima bonde, mai mwana wandinyima bonde, wandinyima bonde, wandinyima bonde, wandinyima bonde, seiko wandinyima bonde. So uona chimaje vanhu vakawanda vanofunga kuti ndezvemusikanzwa but ndofunga vanzwa vakomana vese vachitaura kuti ndevebhaibheri ndevekuchechi. So ukatonovhura bhaibheri rako iwewo pane vhesi rinoenderana nezvataka kuimba next. So if you open your Bible, hanzi vakorinde vekutanga pandima yenomwe chitsauko cheshanu irimo nyaya iyi. Saka vhesi rinobva rati vakorinde vekutanga ndima yenomwe chitsauko cheshanu vazvakanzi musanyimana. Ndodzika nayo here dzikainayo mudzidzisi mai chisambatika sazvitaura hazvipere mushe. Tsanangudzo yoti zvakanzi gutsanai, kugutsana kureva kupanana. Kuchiri kutsanya here kana kuti ndadzokera muguta? Kuchiri kutsanya here kana kuti ndadzokera muguta? Wandinyima bonde, wandinyima bonde, wandinyima bonde, mai mwana wandinyima bonde, wandinyima bonde, wandinyima bonde, wandinyima bonde, seiko wandinyima bonde, bonde bonde, bonde bonde, mai mwana wandinyima bonde, bonde bonde, bonde bonde, mai mwana wandinyima bonde. Ladies and gentlemen, what more do you expect? Varume kana vanyimwa bonde vanoimba mashura. This wonderful show has been made possible by two partners. Vekutanga Logos Solartech. You just know my lights is amurugona manap. You said it's not gates, magetsi. So if you want anything to do with solar, anything to do with bore installations or on a CCTV, so contact them on the numbers that are showing on the screen and you'll be good to go. And for a change, we are welcoming into our family in on the Spark Hall. Spark Hall. Ngoma, what do you say? Better Sparkle, they've made it possible for us to host Vanwe Fusion 5 today. So my products awo avanotengesa anoita kuti tizokwanisa kuita zvatiri kuita izvi ndo twambotudza kuti ndei muri ndiripo munoti wani kwemi ndoitwa Taku. But I'm representing our company, which is Professionalism, of which we sell various household cleaning products from UK, SA, and even the top quality ones from Zimbabwe. Right. For example, this is an SA brand. This is a fabric deodorizer. Yeah, you just spray on your anything fabric, your couches, your curtains, your cushions, everything. And then this one is for the toilets. It's in powder form. You just sprinkle after flushing. When it comes into contact with water, it releases a good scent that to make sure that you kupinda. Right, cool. Akawandisa every product for cleaning every surface we do have. Pese panoda ku clean wakana panoda kuti panwirire. We have the right product for that. Varume vobosera padeni anongada kucleana masiti mota inoita kuti inowerere Sparkle. Yes, inoita fushiro ma car seats no spray motor, tine fushi zvakawanda zvo clean motor, your dashboards and everything, my air fresheners in gel form, in block form, we don't go place under the seat or anywhere in your car. So everything to do with air fresheners, cleaning, that is our specialty. We do sell at wholesale prices. Actually, for those who want to start business, they can come get into contact with us and then talk about my products that they can sell to the end user. Ladies and gentlemen, my numbers is Sparkle ndo arobuda pa screen ndo pamuchaudzwa kuti ma products awo anowanika kupi, but pangoriwo general paikuti munhu asikuda kumbofona adaungonanga kuti anoona pa ma products. So in town we've got two shops all along Robert Mugabe. The first one is corner Robert and Chinoi inside Wide Range Mall, shop number 5. The second one is between
first and second along Robert, opposite Pick and Pay, inside Central Mall. And as well, we do nationwide deliveries on daily basis. So wherever you are in Zimbabwe, you get into contact with us. We will make sure that we dispatch your order to get right to where you are. Ladies and gentlemen, my products awakabata aya akutosara muno mutamawana for free. So kaona mustudio medu musiri kusmela zvakanaka ogara watiudza because my products aripo. Iro bonde munoona rakakosha sei mulife yemuimbi. Tichitanga namukoma Aaron. Chimutangena Brian. Ndina answer you. Rakakosha zvakadii bonde mulife yemuimbi. Yeah. I'm taking this too personal, Zigo, but it's okay. You should. Wazongoti mu life memurume. Memuyimbi. Yes, those are okay. Right, mu life memuyimbi. Okay, I can tell you that an artist's mind, when it's affected, you cannot function. Creative zone yako inoto rasa. And nekutsvagiridza nekuverenga kwatinoitawo unonzi when a man releases anenge amaka jovial something kaanofila kakufila free brain yako inotongera ameno neka motivation yeah. Reset. So I can tell you kuti zvino because kana uri kureleasa uchireleasa ukusharpena pfungwa dzako, you are keeping your mind, but yakakosha pa life ya artist kusa affect your brain. When you are in a heartbreak, it's either utonyori kana kuti song ya uchanyora nezvauri kufila inobuda iri hit because warwadziwa uri kubuda zviri pakati kati. So I can say kuti zvakakosha because when you release you are happy, you are what, and you can write name faro. But futi tokona usatozvisa kuna artist kana kumimbi chete even kuna vamwe ari kunze even kuna Zigo. Yeah zvakakosha. Mukoma Gilbert. Mukoma Giriki. Ndina chekutaura baba. Anzi. Nditerere. Mukoma Gilbert. Anzi mbwanyoro ndizotsengeza matoo. Yeah. Kune mukoma inzi Gilbert, vanopisa chezvo inzi Gilbert. Vairambirwa nevanhu. Vakazofura hombe dzekuti vanhu vakati samukoma Gira hamuna zvokutaura. Rakati murori aka. But ngoti bonde rakakosha pakuti rakato sekunyorwa kwarakaita mubhaibheri kuti anofanira kuzongoitwa. Ngaringoitwe. Yeah. Ndongoti zviri important but zvinoda uchitawo nemudzimai wako wakaita. Alright, imi munowanza performa kuma festival. Exactly. Akafanana na carnival, ma festival kuna Vic Falls, kune ma tourists. Ma tourists hands anouya. Naturally, I know many madzimai but this is professional. Naturally they fall in love. But manaka. I want naturally mune madzimai saka ndati nditauro kuti tisadaita. Natural mune madzimai. Alright. Kana musamarora naturally makutariswa kuti munge mine madzimai. Kana matotadza mune mane spiritual wife. Alright. Yeah. One way or the other koma one mdzimai. Vane mdzimai. Yeah. Sarura na Vic Falls kuna nani? Hanzi they fall in love with my performance, my traditional dancers, my musician, but most importantly, vanenge vaine rasta. Inasana bo encounter zvangu maningi nakadaro. Masina dzakadaro. Nati kazhinji ichitongobva pa stage kazhinji handenda neto. Movement. So chane chida kurara. Some not decent game. Handizi zvangu. Handingazichenese zvekudaro. Zadizi. Handizi zvekuchena kudaro but ndozavo. Alright. So kuda rasta kwenyu kunobva papa. Malooks. Malooks. Chakatika nchekuti malooks angu anga asinganakidze kuona vana. Notukarasa mapictures anga akudhara. Nemapictures anga izvo zvinotoaiwa rasta riri right kungo. Baidi wakatopa. Baitodiwa rasta. Alright, and then ngoma Gilbert. Rakatikoshera zvingaita rasta. Rinoshepa musoro. Rinovhara zvakawandisa. Plus my babies, I'm mistara zvekuti uchiburuka pa stage. Ndakapamirira. Uchiburuka pa stage ando vanenge vachitomhanyira marasta. Yes. Saka vanenge vasiri but safe ka vane yavo. But anyways,
we've been to China. Yeah. Unotora kana une rasta. They love it. Yeah, vanotouya munhu anongobva from Norway ongosvika kutotanga kuti asina kuti yes asina kuti chii like Kana skin yedu iyi yakapenga ngomazino. We've been to China and vanhu vava vanonakirwa zvekudaro. Bvudzi, they are so surprised kuti that's when I discovered and noticed kuti a lot of long hair and whatnot zviri artificial kunzo. Kana takuona kuno zvinoitwa ngezviri natural but zviri artificial. Isitotoshora redu. Yeah, because patetri koko vanotoshamisika kuti even iri uya akadimburira rake. But ritori anoshamisika kuti wari kudza sei rakatwistwa, you know. So I don't know what it is wrong with my baby out there nema rasta nechi but zviriko. Creative ability yenyu kugona kwenyu kunowedzerwa nezvinodhaka here kana kuti natural. natural. So zvinotora zvazvo zvinodhaka zvinowedzera creative makambodaro. Atinomborambotraya hapana papanambo zvinotodhaka zvino zvakatorwa ndomalaga angachitaura Doro. But hatotozorwa after basa tatopedza takucelebrate kuti patagadzira chinhu chakapenga. Yakakosha zvakadini. ndotozorwa Ini ndotozocelebrate. Professionalism yakakosha zvakadini. yeah Professionalism. Professionalism yakakosha. I want to thank Ganzi Munandopi Maruwaki. I want to thank a conversation that we once had with Ferdinand. Akanditi pano munotobhura chinichi. But panguva iyoyo that was like 4 years ago. Muchiri kuchirowa pachibend. Which means ane zvanga anotisa. Ukaona umwe artist akutaura kuti pamwe ini ndorova. But you guys munogona. Unongoida ku uplifta moyo umwe wako kuti andase anorova. But I appreciate that conversation because yakachinja zvimwe zvinhu. So she explained, do you know the way you carry yourself even kune client, kune a corporate something in corporate world, kuno increase the value yako futhi. Yes. So professionalism, ndoba pana mbotaura talent alone is not enough. Professionalism, the way you carry yourself, the way you dress and what I think zvese zvinozongopinda imomo macho na imomo. So professionalism is key. Because kune munhu asiri kunakirwa nevocal rangu kuti rakapenga kana song yebonde yekuti yakanaka inonakidza kana ndikwanise kana Katarina but ari kunakidzwa nekuti you are here on time and you are looking smart because chakamukoshera iye vanhu vake vakoka kuevent yake. Yes. So professionalism is key. After taimba after tarongeka tichigona professionalism is money. Do advice yamuri kupiwa mama artist oro vanhu vanenge tumabhendi twawo twavari kutanga muchiona kuti zvakamira sei munoti performera imwe yekupedzisira then ndozokumbira ka special request after tambopromota mashow awo ari pamberi aya of course atori oversubscribed nezvekare but toda kuti vasina exposure akaita sesana zigo timboriska ma 10 20 30 yaya toenda nevadiwa vedu handiti munoimbiro vadiwa vedu here kana muchiimba imini. In fact ngatifa tovaimbira ipapo. So the next song that we are going to do inonzi Kwanise. Taita. Handikwanise yaitwa. Handikwanise ndaita. Taita. Okay. So akuope. Iwe what the next song yatichaimba inonzi Kwanise. Oh, okay. Saka takuita kuhope. Saka takuita kuhope. Alright. Kuhope ndo yamuri kuitereva. Ndo yatakuita izvizvi. Alright. Kuhope is a song ine nhoroondo. Kwatiri. And when you're in a relationship, just says really sweet, it's going on well and perfect. It's a relationship. Right. But now when the R is silent, kaka relationship. Relationship. It means banana. So it so happens Kwatiri at the same time. Panguwa yo. It was really bad. Amenoti. Mvunzo watobvunzwa ndekuti vanhu venyu mimi vaiziana here panguva iyoyo but vanga vasingaziyani but zvakango ameno asi makapinzwa tsawa nemujolo pa same time panga pakashata moment yandoda kuenda kunochema kuna uya ritontaura twangu ndanga ndisingade kuzvitaura hangu barikana nini. So Kuhope is a song yakabata kana tinobata vanhu vakawanda. So at first takati tingatode kuiperform because yaiti reminder of what happened before but takatozoona kuti mayas when you release music it's not for you, it's for the people. So when I demand a song, so Kuhope, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, this song is inspired by Heartbreak. Whoever is breaking the hearts of this gentleman,
keep on doing better ndoti wani maclassic akaita seaya andi waiva mumoyo mangu daiwa wana mufaro kwese kwa uchazoenda kwese kwa uchazoenda chandinongoshuira kuti usadona mashoka kanditaurira azinyore ondo iri moyo mangu nepfungwa aizinyore moyo wangu otimbomufonera pfungwa dzoti usafone uya undione ope uya undipodze ope timboseka tiri tose ope zvimwe ronda ringapore ope hazvina mhaka wandiramba chero muhondo yechimurenga vanhu vaingorambana ndinokushuwira zviri nani dai wandirambira urombo ndaiti ndichabudirira asi kundiramba usina chikonzero chandinongoshuwira kuti usadona mashoka kanditaurira azinyore ondo iri moyo mangu nepfungwa aizinyore moyo wangu otimbomufonera pfungwa dzoti usafone uya undione kuope uya undipodze ope zvimwe ronda ringapore kuope zvimwe ronda ringapore ope Ladies and gentlemen, this is Fusion 5 Mangwiro giving us manamba avo aunoteerera wakakula down wakadzikama uchirikomenda kuna vanhesi wakakurwadzisa mwoyo zvasiyana nezvira zvekunzi ex wangu waruza. So tell me kuti ndeapi maprogram makatirongera pamberi apa kubva izvezvi amukutarisira kuti kana ndiri munomu ndogona kuzosangana nemi nyango ndisiri munomu ndogona kusangana nemi kumberi ikoko kwanendaonana nemi. So tine event yatinayo the last Friday of May. Last Friday of May. Yeah, last Friday of May. Inenge chinzi ACCOUSTIC sessions. ACCOUSTIC. Yeah, ACCOUSTIC sessions. It's just like Fusion 5 acoustic, like the Fusion 5 experience. Right. So says what is people are going to come. There's going to be a nice setup, but we want to have a conversation and music session with our people. But you guys, ndakambobhadhara kuevent yakati amuna kuimba song yakati maybe both atine slot 15 minutes ngasimbodimbira isong iyoyo. So tikuita the last Friday of May. Venue and everything is going to be posted on our social media platforms, and then tine the big one. So we're going to be doing this after like every month, every like different concepts and different themes at the same time. And then we're gonna have a big one. Yachaitapa in a very big venue, maybe 7 Arts, maybe Reps Theatre, like so. National Sports. So ese attribute map build ups to that major one. Nana August September. So tine picnic with Fusion 5. Ichaya announce of Tipamberi pub. Tine Jagawant.
but the first one to go to the last Friday of May and it's gonna be. Ladies and gentlemen, the details they are going to be announced, and one of the places you are showing my details are on the pano. Ipo pano tenchikuza eri mashow ari kuita mari isusu tisaya vasiri professional tinenge tiri ku show tensina kubhadhara but vanoita nawo vese tinobhadhara so ndakaona kumuchato recently we met kumuchato kwa Leko and you performed something changa chiri quite interesting as well because maitange muri kusampler kutange muri kuperforma. Do you think kuti tinopinda dambudziko mukambotroera that tichishika mukuvhara? Okay, so I think I explained that day kuti even now I explained with 2016 takaenda kunonzi ku Dreamstar and Dreamstar that year even kusvika nhasi nerimwe team redu ratatinaro mugroup team iyoyo ya 2016 tinodada uye tinoudza vanhu kuti hakuna talent ichazouya ku Dreamstar necompetition kudarika 2016. Tanga tine maband angari from Great Zimbabwe. There was those guys vacho vairova magitari. It was a competition. We had Tafara, Sun, beatboxing. We had Shilet from Vic Fours. So taizopewa matasks kuti mufana kuita this. So maiona muri bootcamp imeme kuti nyanga iripo ndekuti munhu wese angane vocal rakaipa munhu wese aigona kuimba but paizongodiwa number 1 maybe to number 3 saka taitry kuita zvinhu zviri different and then Leonard Mapfumo I remember we tried one time to sing an English song uncle iwe vakauya katapfana chirungu hachisi chenyu stick to what you know so we went anambotaura about fusion we decided not to let go of strength here we went back to ghetto music yatinonzwa tiri ghetto so we just want to appreciate each and every artist anoeda value muzim music and we just want to say thumbs up kune vatakatora music yavo tikaishandisa so we are not going to mention names kuti ive surprising to the people but this is a song yatakaita mufinal anditi and we managed to go through to the next level because tataimba music yevamwe vakatoimba so chingori chimedley chezvinowanikwa mastreets so ladies and gentlemen enjoy. Chiba ba ba makuruwani Zatanga unzama wini kwa mshika extraterrestrial life yangu magaba ipoto inaumba nema negative sakapa sobo life yangu magaba ipoto inaumba nema negative sakapa sobo down the desa down the pesa down the racer you know banana desa down the pesa down the racer down the desa you know banana desa Mrs. Simple the magician China mwana we China mwana we Mrs. Simple the magician China mwana we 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 mukati wanataka chikora zvedu tine magaizi kutamba kwedhisigaizi moyo mavo afane kundisekerera paizi vane godo netibad mind mukutamba imomo matinosangana tenge tichiona zvakawanda asi kenga mukufara isusu matinosangana tenge tichiona zvakawanda sandione ndikitamba navo kana kuona ndikifara navo avatiparire vane ushamwari wenema mamero kubva kudhara sandione ndikitamba navo kana kuona ndikifara navo avatiparire vane ushamwari wenema mamero kubva kudhara Abura kadabura tinongoti abura kadabura tatitatatanza iwe saka gafara funga kuwachesa maproblemu yese tagakuva malaga kunyangwe masese kana pane chiri kukunetsa uya tozvitapudza zvese chingotora sipi uone magic zvinoshamula zvese maproblems ese disappear unodangweita ebindisiye ndatizvoni disappear wanyangira munhu wasiririe pana paihepi maoko mudenga zvimwe time chitema
maproblems ese disappear ndinoda kungoita happy this year ndatizvoni disappear wanyangira munhu waziririe panapa ihepi maoko mudenga zvimwe itai muchitenda charakupa denga tendao iwe tendao uchapirwa zvimwe charakupa denga tendao iwe tendao uchapirwa zvimwe kana ndiriseni ndiri muimbini ndipo pane chiraramo changu nevamwe vandinobata navo kana ndiriseni ndiri muimbini ndipo pane chiraramo changu nevamwe vandinobata navo handei mberi tipe vanhu kudya kwenzeve isazvisi zvedu isu chedu kufunga chete kana tabvunga tokadzika vanodyawo vodya kuchatakana napitapi vachadudzira ivo handei mberi tipe vanhu kudya kwenzeve isazvisi zvedu isu chedu kufunga chete kana tabvunga tokadzika vanodyawo vodya kuchatakana napitapi vachadudzira ivo hatibatike kana kwakachena ove huru dzinodyira kwasviba chibaba nonakirwa wasvika hatibatike kana kwakachena ove huru dzinodyira kwasviba chibaba Ladies and gentlemen, varume vavaenda kumberi vakapa vanhu kudya kwenzeve zvedu chenye kubvonga chete. Ladies and gentlemen, this has been Fusion 5 Mangwiro vachitipefumira. Go and support them pashow yavo vari kuita last Friday of May. Havasada kuziva kuti ninguri musi wechi Friday yacho. I think we're going to 30th. It must be the 30th of May. So more information will be released. My ticket acharuta mari. You can sponsor 1 or 2. Hari whilst my ticket achilasta ndenge ndikunzwa kuti venue yacho inenge venue imweya yechirungurungu handiti? Anenge ari ma1. Tiri parooftop tichiita zvatichiita. So vane maiphone moya motoro mafoto kuti zvinhu zvenyu zvibude zvakaita sei zvakanaka. And with that we are out. Mapati pana sina prata sina ego Matanga tondirizira kawiso Pamachada titsika ange inaso Dotoka po podcast nina zigo Osika zika utangeka kama ziko Maona drama rekwa gringo Tepe kunoona isi tingo Ndinonzi tingo ringo Dameri tina chazo so single Pa next year nene album Fucking amigo Ayo, I'm a pizza.